ndiri kunzwa kuda kurova munhu. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama ndinogara ndakakubatira yatisi kuita zvekutamba kana makandiona ndatosvika kudai sote takatopfeka fesi yebasa, fesi yekuti kana ukatonetswa nechikwereti tokona ngokukweretesa ubva watoenda. Haisi kids game, hazvina kumira mushe. Kana waona tatoya kudai so uchiziva kuti uri panapo unodedzera kuti pasi neZanupf. This is the right time and this is the right platform to do this. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikani. Ndauya kudaroka ndinenge ndine muchinda anenge avhura hombe anonzi kuvhovhonoka kwambona zvinoita hovhoni kana yakuita kudirikira. Kuna izvo ndo patinobva tati ngachimwachuke kana chikatanga kuda uchimwachura tobva tachiti rundubvu. Right, ndauya nemuchinda anonzi Chalton Hwende panapa uyu MP uyu. Kunana kuwadzana. I think you know this guy akabvira kudhara arimo kubva kuMDC akapinda Triple C ma-political parties acho tikada kutanga kumadedzera mazita haapere. But chaita kuti ndiwe panapa is because of this issue iri kutenderera right now. Nyaya irimo pakuti mukomana uyu akuda kuita kunge ari kuda kuindosa kana kuti kuda kunakidzwa kuda kufadza baba Mnangagwa avo vanova president wekuZanupf vari zvekare president wekuZimbabwe ikoko zvichimonya monya. So nyaya yakamira kadai so, and we all know kuti hakusina munhu achada president Mnangagwa yava, hakusina achatombovada mudhara ye achadiwa andozviziva. Even kana atori kudheni kwake handifunga kuti kana chichengeta zvipfuyo kana cuts dzinogona dzichiri kumufarira. Ndo situation inenge iri panapa ameno. Nyaya zvinhu zvakasiyana ma reasons aripo akawandisa unomaziva handinoziva kuti sei asingadiwe. Izvozvo ndo zvaasiri kudirwa. So Hwende panapa akabuda nezuro kwanga kune question and answer session ku parliament. Saka vaMnangagwa vakanobudikira ikokoko. Hwende but Phacha Mugabe never attended parliament outside the official opening ceremonies. This is the third time that President ED has come to parliament outside the official opening ceremonies. Next time we must have the president during questioning time responding to our questions. The next thing java chaiswa maoko kuti tiise maoko kutenda kubiga. I don't know what is he trying to say. Uri munhu weopposition handifunga kuti zvingatomboita. As long as uri munhu weopposition chero bhutsu niwa yakapfekwa na president ioppose kuti mudhara wakaitenga nechiko bhutsu iyoyi man. Kwete kuti unopinda iwe wotanga kutosimbisa kuti thank you for coming. Kana watoningirike nabvunza kuti sei mane mabodyguard akawanda hazvisi kutambisa mari yefuel here zvaitika apa mukuru. Right, kana pane chanhingirikina tenda munhu nedevelopment yaitika zvokuti auya 3 4 5 times dai uri kutopopota kuti ngawe every day. Handiti kwete kuti iwe unotaura kuti zvoni auya this is the third time wakutotry kuda kuconvince maZimbabweans kuti Mnangagwa is better than Mugabe. What are you trying to say Mr. Hwende? Ndo nyaya iri kunetsa nevanhu mumastreets iko zvine nyaya iri kutenderera ikuti kuti tisheke nehasha so tichitaura kuti boherewo munhu waMPO chii chakadaro chocho type ipi iyoyo ndo nyaya iri kunetserwa nevanhu. So vanhu panapa vazotanga zvikanzi mavakuvarumbidza zvikanzi comparing him with Mugabe is far much better. Uri kuzviona, comparing him with Mugabe he is far much better. This is Hwende ari kutokonfirma kuti Mnangagwa tikamukompera na Mugabe hanzi Mnangagwa ari nane pana Mugabe. Akomana ndikatitaurira nechokwadi kwatiri kwese ikoko. Hwende ndo zvaakutaura kuti Mnangagwa ari better pana Mugabe. Amene kuti muri kuionawo sei nyaya tora ikoko kumunditaurire mundiudzewo kuti mu comment section zviri kutaurwa na Hwende muri kutaura muri kuzvionawo sei. Hwende akapinda neticket reku opposition ari kurumbidza president Mnangagwa. Munoionawo sei nyaya iyoyo hama dzangu? Toda kuti tionesane tizivisane kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyoyo. Right, ngatidzike pakawandwa. Right, why didn't say President Mugabe? Zvikanzi because current president of Zimbabwe is not Mugabe. Icho chakaipa chiri kutotaura zvekupenga. So you recognize that imposter. He is the president of Zimbabwe today. Ndo zvaari kutotaura. Vanhu vari kutoningira ari kupindira naye. You have Chabangu already. Ndo brand dzamunoshandisa every day here. Of course brand ndidzo dziri kushandiswa nevanhu kunzi you are shabangused whatever. Wakachabangwa brand. Wakachabangwa. You know kana ukanzi chabangu is like in short ungonzi uchidhura. You fake money. Those are niggas zvingorewa. Right. The first time in history to hear an opposition MP saying president to a Zanupf guy. Nelson Chamisa is the most incompetent and useless opposition leader I know, but also the guy who refused to be brought, and for that I have so much respect for him. Anini zvangu comment yake ataura ndatozo
boy gara nekuti urikuda kutanga uda kubiga Chamisa uchimudisrespect. I don't like that. Usa disrespect Chamisa kana wakatarisana nesu because nyaya yacho tinogona kuzongotadza kunzwisisana ukazofunga kuti pamwe ndakakuvenga. But anyway, it's a topic for another day. Umwari kuti you are a fool. There is one alright, you are a fool. There is one president of Zimbabwe. Hwende uyu akatobuda kuchinhu chakomana. Uyu ndokutotaura nachokwadi. Akachimwachukira chinhu ichi, akachibudira kare, akachibvarukira. Saka iko zvine zvese zvamakutoita dzato dzimwe nyaya dzekutoti munenge makutongosara makutongotauriranawo zvamuri kungoda kungotaura rafe ari kuudza vanhu. And this guy I don't know atombozvitye zvekuti anozoti mabasa richapera iro riri remuparliament iro riri. Ndo vanhu ivava vari kuzotikonzeresera maproblems ekuti 2030 business irambe iripo mugame. These are the same people. Unofunga kuti munhu iyende rafu yaari kupindura vanhu ipapa boss iwo kana uri MP wakapinzwa munhu nevanhu vakakuvhotera nditi. But kana vanhu vacho vakuya vachikutsura kuti aiwa usasimbise Mnangagwa wotota he is the president today. Wotanga kuti onzi usatira kudai so ona zvazodai kuti aiwa he is the guy in the Nigirigini, he is better than Mugabe, he is chakati. Uri kushandira ani. That is the problem, and that's where the problem is. And we have to know kuti iwewe uchiri muparliament imomo uchiri kurepresenta ani. Varungu vako vachiri vapi? Ndiye ato murungu wako here iye wacho. Ndo zvitida kuziva boss tinenge tiri confused. Boss kana tiri confused tikatoya teta kuti tibatsireyo tikwanise kunzwisisa. Boss azvisi zvese zvatinokurumidza kuti ase kubvumirana nazvo. Muri kuibata nyaya yacho. But pari kupisa because nyaya dzacho dzinoningirikina dzinoswera dzichinatiremerawo, to be very honest with you guys. And tukuona futi panapa pari kunzi can you respect the former president and address him accordingly. You can't just say Mugabe as if he was your garden boy. He is president RG Mugabe. Mumwe ari kutomudzidzisawo mamenas atikuziya. Ndo zvimwe zvinozoona kunzi MP ninga akasanganikwa naye murodha akasanganiswa nekambama because anenge achitadza kuita se kuadresa vanhu. But inini handipo, I'm not here for that. Nyaya iri kundibhowa ndeyekuti sei MP uyu ari kusimbisa Mnangagwa ndo pane problem naye chete. Sei ari kuzviita kana ari blazi wako gara wamuudza kuti chimfana chonzi Kulendi chiri kuti pasi newe nezvawaita izvozvo handisi kufara ndaboyikana chaizvo. I'm very disappointed kuti wakavhoterwa nemwana wani iwewe akatorara nemavhotero akaitwa kuti vanhu vakazorarira kumabhaloti vakadidi ukubuda uchisimbisa Mnangagwa. Chii chakadaro ichocho? Munenge makaningirikina hamusi opposition. You guys are simply masquerading as opposition. Hatina chinonzi opposition so far in parliament because muri kudance according to the tune. Mnangagwa akabudikira akadai makutotota vamwe muchiri kutozviitira weti makatodima kutoti zvigananda muri kuda kutopolishwa nezvigananda kuti life yenyu itoita better instead of going to parliament to fight for the better of our people. You are busy fighting for yourselves, busy fighting for your families, busy fighting for your connections, for your businesses. What's so special about President Apinda? Kutamba mese tamba emuri kumba kwete kutamba papasa. We understand politics zvakanyanya, but what are you trying to teach vanhu vese vamwe vari kuningirikina? Ukatonzi munhu akatora inspiration kubva kwauri pakuti zvinzvo MP izvozvo. Do you think kuti vanhu vese vachadzidza kwauri kubva kwauri? Chii chakadaro ichocho? What's that? Nyaya yatikuramba. But anyway, muri Zimbabwe indangoti ndingopfura nepapo. Inini handina kana chinorema, handina zvinoera umberi kwangu. Ndatodarika nepo, ndatokuonesai, ndatokuudzai nyaya dzacho dziripo ndichingoti rundubvu. Inzwai muri Zimbabwe. Kana uri muSouth Africa uchinoregistrwa company vavhurwa FNB business account. Zviri easy, zvinoitwa nemufesi anonzi Owen Education Research. Ane nhamba dzandaisa pascreen idzo. Usaswera uchikumbira mabank account evamwe vanhu. Gadzirirwa yako, vhurwa yako as long as une passport chete. Zvekuti hauna work permit kana start permit inyaya dzekare. Solution takaiwana. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Zvamanje Education Research yana Owen iri kuregistera vanhu makampani nekuvhurira ma FNB business account. Mbate pa numbers that are pa screen idzo.